Welcome to another program ya Tinoti Isusu Behind Bars. Nasi tichendera mberi nenyaya ya Jorum Swela ariku Harare Central Prison yakapiwa kamutongo wemeta. Achiendera mberi nekurondedzera nasi tiri pa part 3 uyezve iri final part yenyaya ya Jorum. Remember last week takaguma Jorum ari ku maximum prison avharirwa musel make ega maigara ega asi nguva yaiviedza kutanga kuda kuverenga aibva aona chiso chemunhu yawo akauraya ubva atanga kurwisa ubva atanga kurwa. Last week takaguma Jorum achitudza kuti akazotransfer kuenda kulawayo kukami prison. Chii chakazoitika waenda kukami prison Jorum? Ndaenda kukami ndakasvika kukami that was 2007 ndaivhugwa jere nyuwa saka harina kunzi ari kuda kana chii vaingoendesa vanhu nekuti ijere raiita sei raivhurwa riri nyuwa saka inini manje ndakanzi ha nezvaanoita zviya zviya ngaende ikoko ambonogarawo kujere chi nyuwa saka pandakasvika paya paya pakami prison zviya zvokuti pamwe mweya womunhu ukukuneta pamwe ukaenda kuri zvinokwanisa kuita zviri nani. Pandakaenda kukami prison ndasvika pakami saka kami prison tichisvika takangosvikira nawo situation yenyika yese 2728 yanga isina kumira zvakaita se zvakanaka andimoona saka paifiwa stiri uri kuona mwanji nenyaya yekushayikwa kwechikondishon saka zvakazoitika ndezvekuti tiri pakami paya paya manje zvakambonyarara andimoona ndamuna 27 wese na28 29 andimoona ndopa zvakatanga kuitika manje zvemunhu uyawo saka pakatapa uri kuendera mberi nechikoro handichaverenga chaakuitika ndechekuti nguva zhinji manje ndaakubuda kunze nenyaya yechi yebhora ndajoina timu yebhora ndajoina timu yebhora saka riabu inotitsvagira magemu kupi kunze saka ndiri kutobuda nevamwe ndichienda chi kunze ndichienda kunze ndichienda kunze saka manje zvanga zvakuitika kwandiri ndezvekuti manje ndandakutya manje kuti nezvinhu zvinoitika kwandiri inini ndaigara ndichiudza madzishi makore aya ndakabva ndamira kuudza chi madzishi ndikaona kuti nezvinoitika kwandiri zviya zviya ndikavaudza vachati uyu anonge anopenga hafani kukuinda chi kubhora kasi pakubhora ukamisi taenda kubaba fields nekuluveve stadium saka ndaakufunga kuti inini manje ndikasaenda kubhora kuya kuya zvinei zvakonzerwa pamwe nezvandinosangana nazvo saka ndaenda kutoita kuti zvandasangana nazvo inini handichatauriri kana shamwari yangu because ndokwanisa kudza shamwari yangu oka obva ataura kobva kwanzi nevakuru hazviti tuende chi kujeri tuende kubhora saka ndakaramba ndongosangana nazvo but zvakazonopera that was the 2010 ndakabva ndatransferwa ndikauya kuno pano paHarare Central saka ndichisvika panapa ndakangosvika ndichinzi iwe toziva unotamba chi unotamba bhora chibva ndatanga kukondinya nezvechi nezvebhora saka ndichikondinya nezvebhora panapa ndakatanga kuita carpentry and welding but ndiri kuita chi theory andimaona ndakutoenda kuchikoro ndiri kuita carpentry ndichi world at the end of 2010 ndibva ndadzokera kumaximum ndasvika ndatanga kugara kumaximum that was 211 212 213 ndogore ratanga prison kanzi munhu anenge Jorum hazviiti kuti agarire kure kupi kuchikurupi ngadzoke chi kuno kucentral ndokudzoka kwandakaita kucentral ndakutanga kuenda chi kugwadzo saka zvandaisangana nazvo makore aya manje zvazvisingachaiti kuti nditaure ndirikuonakuti ini ndikataura ndikada heupuka vachati ko zvikatanga munhu tinaye kubhora apa taimboita plus ndaita zvemadhirama
tichienda kusta bright marare mtown kwa bandi mpariwo ndochika futi kuti kusta bright andichaendi na kuti star bright taenda manheru taikwanisa enda kana kuma 6 manheru todzoka pamwe kuma 1 usiku pana ndochika kuti zvese izvozvo zvaita sei zvavharwa which means ndangova munhu woku gara makore ese ndiri mukati andimaona saka ndichitaura pari zvino manje chiri kuitika ndechekuti izvo dambudziko rangu manje inini riri pa kurara kwandinoita andimaona manje ndezviya zvekuti ndokwanisa kumutswa nevamwe vangu chii museo andoona manje ndaamba chitaura zvakati zvikati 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 anzi nengo chitaura kuti chii ndee ndichitaura kuti kana uchida kuona huya kana uchida kuona zvandiri huya because iwewe ndiwe wakandiita sei ndii ndakakuuraya saka iwe kana uchida kuona zvandiri huya ndokupedzera haisi nyaya yekuti ingagara ichindiita sei ichindinetsa iwo pamwe hanzi ndokwanisa kungomuka ndokwanisa kungomuka wotaura kuti muri kuona blazi zvimwe izvi zvafa mukoma izvi ndimaita sei maurayo tichitaura usiku ngoti wauraya tichine chichine vane vakutaura zvine zvaitika kwandiinenge wapwanya zvinhu yes ini ndisingazivei unenge wapwanya chi handokwanisa kupwanya mongozova dzimba dzedu idzi hadzina zvakawanda ndokwanisa kupwanya kana mabuckets kana malunch box kuseni wongomuka vachita koma izvi ndimakaita handimaona saka vanhu vaya sevanhu vane vakatarisirawo kwandiriini handimaona manje kuti atogara narib stage akauraya zvinhu its obvious vanhuvachirevanhumastage atinao akauraya zvinhu Jorum akanakira zvinhu zviya zviya anozozviita se anozozvitsvaga andimaona kureplesa zvinhu zvandiendauraya because togara tiri 3 saka vanhu vavanonga vachitoda zvinhu izvozvo right vanhu vandogara navo inini vese manje ndakaona kuti ndikatora vamwe vanhu zvinonetsa ndogara nemapieducate andimaona anobatsira vanhu aya anosvika vakomana vacho vanoshanda kuchipatara asi vane vari vasungwa vasungwa saka chakaita kuti ndisarudze ivavo isituation yandinoita sei yandinopinda inini because denjitiro ndokwanisa pamwe kuzokuvadzwa nevamwe vanhu kana ndikakwanisa kugara nevamwe vanondiunderstanda problem ino yandinosangana nayo vanhu havasi vanhu vaive vekundikadasangana nedambudziko vanondisunga-sunga kana kuita sei andimaona saka chinoitika iko zvino ndiri kunzi inini ndofanirwa kubhadhara mari yechi inini ndiri kunzi ukaenda kumba kwedu iwo enda kunobhadhara mari kunoripa kumhuri iya yemukomana akafa ari kudaro ndiani ndee ndichitaurirwa inini paya pauri kuita zvauri kuita aiwa handitaurirwi ndakavata manje izvozvo ndotaurirwa ndakagara nani handongonzwa inzi chendokwandoona rima ndaona rima konzi bhadhara mari handimaona saka inini ndokwanisa kupindura kuti inini handina kwandinowana chi mari zviri kutaurwa kunzi kufanira kubhadhara mari hazvitaugwi kuti mari kongonzi bhadhara mari kana pamwe anouya achiti iwewe bhadhara mombe hapataugwi nhamba kana kuti chii unofanirwa kuenda kumba kwedu iwo unobhadhara mari kana kuti wobhadhara chii mombe vana baba namama vari kuyere kuzokona hanzvadzi yangu ndoinouya asi vana baba namama vari mama vangu vakauya last month ndichibva ndavaonesa zvese kwavataura zvese because vangu vana about 9 years vasingauyi saka ndakazokumbirisa hanzvadzi yangu kuti kana ukaora munhu anonetsekawo ukaora uya namama ndopakauya namama vazi mama vako ndobvauya navo ubvauya navo ko baba variko futi variko gwere variko kugwere saka wakava makavataura here kuti ndozviri kuitika ndakavaonesa zvese mama vakatisha vakaenda kwese ikoko vachitipa wakapara mhosva takafamba kwese ikoko vati kwavakafamba kwese nekwaigara mukomana vaya vachibva vanopowa madresses vakazosvika pakukumbira madresi kumapurisa chaiko chaiko vanhu vaya vaya havazikanwi kwavakaita sei kwavakaenda ndakakwanisa kuudzwa nevabereki ndechekuti
inini pandaka para mhosva paipa vabereki vacho mai vacho vanonzi vaka shaika havana kupedza nguva amai vemukomana vemukomana wacho baba vacho futi vakaurawa vakaurawa nani ava vangotaura kuti vakaurawa vakawanikwa vakaurawa baba vacho saka kuri kuti kudzinzera hakuna kana dzimwe hama sekuru vacho vavaiti ndose kuru vacho havazikanwi kwavakaenda saka zofa hakuna kwekuti kufambirwe ndikatoudza hanzvadzi yangu ane achitaura kuti vana baba vakazama zvese vakaita zvese but kwekuwana hama dzacho hapasisina pavaigara paya paya vakaenda ipapo vanongonzi sekuru vacho vakabva panapa baba vacho vafa baba vacho ndingangoti vakafa zvekuma 17 years ago vakaurawa ipapo sekuru vacho vachibva vaenda havana kuzozikanwa zvachese kwavakaita sei kwavakaenda saka nyaya ndeyekuti avava hanzvadzi yangu hakuna kwekwenu so right now help yaungada ndeyekuti vabereki vabatsirwe kutsvaga muri kana muri ichizenge yawanika ponzwi kuti vari kudei kuti vange pachiripa andisi alright yeah zvakaoma saka hanzvadzi ndoega inongo yachikuona mama wakazoona soon after 9 years baba usati wavaona baba ndisati alright Jorum nyaya yako nyaya inorwadza nyaya inosiririsa I think zvatakuita tibva pano tichatora kubatana nehanzvadzi yavo and then ndoziva vateveri vechirongwa chino takambozviita and toziva kuti zvinogona kutoitika kuti tione kuti tingabatsirikana sei kuti vabereki vako vabatwe tione kuti nyaya iyi vangabatsirikana sei kuti titsvage muri alright shoko rako rekupedzisira pachirongwa chedu chimwe chandirikumbira ndechekuti inini sofa ndakadaridza 20 years muchinji uya ndopanda ndoda kubvunza wane makore mangani raita ndine 20 years 3 months uri muno muchero dzandapika kwete dzere kurimandi dzandapika ndapika zvichena ndane 20 years apa uri palife sentence life sentence saka chinoitika ndechekuti paya paya president paanonge achiburisa anowanzoburitsa malife hasvitsachi 20 years saka inini chichemo changu ndechekuti kana zvichiita dei vandinzwirawo tsitsi zera randakauya ndiri kujeri handina mwana handinacho asi handina kunze kwatsitsi vangu namai vangu handinacho handinacho chekuti ndinoti inini ndinoita saka ndopa ndechikumbirawo kana kuti president vaipa yakati vaita munisi because kukonsidwa alright shuwiro yako yekuti kana wabuda mujeri roda uzodini chinhu chekutanga ndechekuti handioni kuti ndingararama upenyu zvinhu izvi ndikabuda mujeri ndozvinhu zvandee ndakatotarisira nehanzvadzi yangu kuti ndogadzirisa first ndapedza kuchigadzirisa zvinhu izvozvo manje ndochiona kuti ndingararama sei semunhu akapasa ndakazoitawo welding nekapeti kutsvaga basi ndotsvagawo basi okay makangozvaura muri tuni yangadzaro aiwa 36 vamwe vari vamwe vese vari ku South Africa okay havauye kuno vanhu vandakasiya vari vadiki saka vanhu vakangokura kupamba NDCC vachibva vaenda ku South Africa vaenda ku South Africa havasati vaboya kuno saka kune hanzvadzi yangu handi chetiyo inowa Jorum tinoziva kana nguva yamwari yakwana unoitirwa zvakanaka anditika dangokutenda nemukana wawatipo kuti titaure newe but tichikushuwira worombo rakanaka muupenyu and tinoziva nyaya uri kutaura tiedza kuti tione kuti kungabatsirikana sei kuti muri ibatiri ukwadzi kubatsira waitako Jorum aita basi alright thanks